Mwari wangu mpenyu. Mwari. Penzi wangu. Njala. Nasera pia chivayo. Dia chivayo. Ndio chivayo. Sima tumwe. Opada. Makaji kwa chivayo. Mukandipa au kwa ndoenda nayo. Asema tumwe. Oyiva. Muyadi siwe. Wao to chifoye wenjisangana nayo. Plus ndio ndako kumurisa yoga. Kumurisa yoga. Aiwa manje kana mama kajaira 2025 kuno ndikupa imota. Manya. Wo mimi ndimba hit ma comedy denyu mwidire ma comedy denyu. Yewe kine uri urangarira ne moto. Lapa munhu mote kutotumizi kutokuimba kuti ndikuirangarire. Sorry zenyu. This time azimanje utanga kidogo. Aiwa nonsense. Sikamdara. Azimanje nomtadaro. Makajaira 2025 kuno nawa ndokumba kupai. Aiwa. Makajaira 2025 kuno ndanokupai. Mota ikuta sei. Nonsense.